Zizi. Mushe. Maiti chiko chepanyaya mafanzi. Manyaya efanzi akafanana ne. Ameno kamburungosangana nawo kumusika. Kumusika kumafanzi wezvida right. Warutiki. Tichingosangana navamwe vachitibhadharawo. Mari dzingoti wanzi vanotofarawo nesu vachitoona tichibuda pakamera. Vachingodaro vachingoti ziso rehanzi haarambe makadaro. Muri kuziya basa. Hanzi ura basa rakaipa. Aiwa, ndikura basa rakaipa hanzi unofanira kutovaudza kuti ndo chaizvo zviri kuitika. But pane imwe nyaya futi andai kubvunza mudhara. Yekuti mimi tomboti masvika mumba menyu muchibvira nditi. Hanzi rumu yako nerumu yemukoma wako iri pasaidi nepasaidi. Amene mufana wako. Mosvika mimi mumba muchibvira. Rumu yemukoma wako ichibvira ari imomo. And then rumu yako ichibvira. Mako kutoziva kuti mune mari handiti. Saka ndaibvunza kuti wasvika pakadaro unotanga kudzima mupi? Ndotanga kumhanya pane mari. Ko upenyu hwemunin'ina wako? Ndotokutanga kudedzera kuti vanhu vandibatsire. Ndiri ndega munin'ina wangu nechiona taomerwawo. Saka ndogona kutanga kudedzera but pfungwa yangu inenge yaenda kune zvinhu zvangu zvakandinhikirikira zvinondiprotect. Zvinokuchengetedza. Saka mari ndiyo inotanga uyo uzotera. Ndichidedzera futi anogona kunge ndichidedzera. But uyo anenge achitsvaka. Ndendatoona kuti moto wacho wakawanda zvakaita saazwa nachiri kutanga ndotanga kudedzera. Aiwa, but kungotanga nongonodzima kune munhu anenge achitsva kumari mozoiona kana yakatsva inganzi nebasa straight. Mari tikangotove nebasa bhozi ndoeneka yakatondichengeta kusvika pandiri. Komunin'ina wako upenyu hwemunhu ka? Upenyu bhozi munin'ina wacho anofanira achisenza haasi kusenza. Asi anenge akatochengetwa nemari iyoyo. Saka mari ndiyo inotombotanga first. Bhozi iye kana akandikirikina zvake munhu anofanira pakutsvaka anofanira kumhanya chitozvo. Anofanira kumbotanga ambotsva first. Bhozi zvinhu zvakamuchengeta ukazvisiwa zvakadaro neko kana akatsva takutotanga futi kutopinda panguva yakaoma. Panguva yakaoma sire ndotozviziva kuti topinda panguva yakaoma straight. Mari iyoyo yakatsva. Saka iye akatsva hake hamupinde panguva yakaoma. Anora anoenda kuna dhokta ndisaka pane madhokta. But upenyu hwakakosha kudarika mari anoziva. Upenyu hwakakosha kudarika mari but kune musoro wako ndoupenyu. Kumwe kwese ukatsva unongoswa maplasta nezvinhu. Saka yanongopfekedzera wake maplasta. Yanikandikirikina zvokuti apa takamuchengeta. Asi mari mune machengetedza mari inenge yaregedza kuti. Saka mari yenyu yakakosha kudarika vanhu vese handiti? Aiwa, mari yakakosha. Zvokuti uyu munotombomuti aiwa chimbotimirira. Bhozi nechidza pekutotangira kutoti papa basa chero ndotoziva kuti hakuna kana chatoitwa so. Nyangwe mari iripo hakuna kana chaitwa. Todidisika papo kana kutotanga vamwe vaonekwa zvitomwa zvavo hwahwa. Vadhakwa takuona kutanga kurovana, kutanga kubatana, kudistra zvinhu. Inemwe property sina kana basa nekuti vanhu vanenge vachinwa vachiita sei. Vachinhikirikina. Saka manje handikazoprotecta ipi pepo kuti nhikirikina kundosikoona munhu. It's better kutanga hako kumari. Bhozi ina ndimwe doro handididi. Bhozi toona pa last week ine 3 days to go nikiti vanhu vakarowana kutorerana matemu. Kudidi nyaya dzekudhakwa idzodzo. Wadzakwatacha kudzivanana takakutama mawiponi ekutoti zvinhu zvavasingakwanisi kutaura zvinhu uri soba zvinenge zvakubuda pese patakutoshaura kuti ziva kuti munhu akazvizira kupi. Anenge akubudisa mafaira. Mawiponi ekuti heyo nezvakati haundididi zvinhu zvinhu zvakutongobuda bhozi kune kuri kudhakwa. But munofanira kukoshesa upenyu. Mari inongouya ichienda. Mari inotsvagwa imwe even yakatsvaka inongotsvagwa imwe. Mari inotsvagwa imwe ichienda but kokana achimwa doro rawo. Apa inini nditova nenzara sevo ari kutonwa so. Uyo watorwa nenzara? Basa ratinoita iri basa. Unongomwawo kana zvarema? Dhokta akatondirambidza kunwa. Unombera kwa here? Nyangwe ndikasaenda zvangu but vanongokurudzira. Ndizvo zvakaita anonzi marambadoro. Marambadoro ndiani? Ndimi marambadoro. Zvakatondiramba ndaedza but marambadoro. Muri marambadoro?
Hamsi maramba drink. Drink tori kwezvozvo. Ndinekirikini. Ndoreka tondiwedzera ropa kuda dikita kwene ndichiita tasisite ndikatomwa drink ndakutodzorera ropa reri paranga yakanekirikini. Osaka nasi matombo pinda mudoro. Nasi matombo rimwe. Ndisati zvangu ndamuta kusendi 46 unoona kwachenda kumabhazi. Saka ndaperekedzwa vanhu vemabhazi vada kutanga kuperekedzwa kuti mopedzisa kuti tumacontract otuchi tudambu kusati kwapisa so. Aiwa bwana ndangoziva hangu kuti mari yenyu nehama dzenyu chichakakosha ndo chananda kuziva. Ini mari yangu yakakosha. Ezidoro andikozere papa. Hama dzina basa pamari ngaambotimirira. Because papa kana ukasatobuditsa nhikirikini unogona kutoswera tsva kuma2 akadaro. Wakadisayo mari yakadheruka ndichengeta. Kuti kana tikada kusvika kuma2 ndini. Iye akakona uchifana nzara hapana zvaanoita yangu. Anoenda vanokuenda zveke padoro. Wamuti ndine nzara anongokutarisa. Anokutema muri wemugadheni pamwe hamuna mafuta. Saka makaoma mukomongo. Pakaoma bhozi toona kana basa riri basa norwadza siteri. Ndokuti apanda kutonopinda futi munhekirikini. Apo ndoya ndotsongonzanzi reurira munhu panhekirikini. Pamoto. Pamoto. Mobvisa munhu pamoto kamuchisiya mari. Azviti. Ini kwandira zviti. Mari ndio inotanga. Iye anozoteera zvangu. Anozoteera. Nyangu akati. But akatsva kuzasuku as long as musoro nemoyo achigona kufema achita achigona kutaura. Ndozvatokozeresa. Anenge atori right handiti. Atori right. As long as mari yachengetedzeka. Pasi papo mari yefuti ichazobva futi ikoko yakunoitawo zvimwe zvinhu. Chinenge chachikwereti. Chinenge chatozvikwereti futi. Ndenda kutonzwawo tsitsi kuti dzangu dziri sei. But mari yenyu mune muchida bhegi. Ani mati chinenge chachikwereti. Unogona kuti chikwereti pamwe chikwereti anogona futi kutadza kuti nhikirikini. Kunyazochidzora chepo panga chiri pepa but asingatiziva kuti ndakatobatsira. But anodzora semunhu anenge atsvaka asisakwanisika kana kuita anything. Asisakwanisika kana kushanda kana kuita sei. Because makumbo anenge atsvaya. Anoririketa because ingwa munhu chaicho anotsikwa nemota tozoona akutoda fonso chakanikinwa nemota. But haachandikire uyu chaiyo papa tichabhara akatsikwa nemota futi but toona zvatonikirikira. Akutofamba. Alright, hairipo Mr. Billy. Ndada ngonzwa hangu kuti munozvifambisa sei panguva yakaoma kudaro. Nguva yakaoma mari yangu mari inorwadza kadini kushanda kwacho. Unongochirwadzwa pakosvika kumba unenzaro kumira kusvika kuma2 pamu2 inogona zvekutombotara sondosvika nomborara ndodidi chii chaitika chichifanika kana wasina so unosvika kuma2 akadaro hambo kunhikirikini pamwe iye unogona kutomira akapeda pane jirawo unotoona pamwe wakutomwa doro saka ipape aona chairipo mukomangu.